Touch record. Spinach nai, spinach woye. Spinach woye, spinach nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Spinach woye, CB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Spinach woye, CB wewe. Imi vanu, chiko chamuri kunditaurira panapa. Bhutsu dzafamba sei panapa? Komana, what is this? Nai madzibaba, munobvunza isusu kuti bhutsu dzafamba sei? Isusu hatisirisu here tiri kutofanira kubvunza kuti bhutsu dzafamba sei? Aiwa kamapostori, ngatisanakurira nenyuka mhenyuka naye wakomanaka. Hazvina kana kutombonaka izvozvozvo. Chenjerai kakutakurana nemhemerero nemamwe mashoko amunenge muchitaura. Aiwa kana naye madzibaba, musade kutinzwa panapa. Tauya pamasove panapa tiine bhutsu, tikasiya bhutsu dzedu zvakanaka-naka. Nau tapedza kirawa takuona bhutsu dzedu pasina. Chikai ndiwai ichochocho. Hai, nini hangu bhutsu dzangu ndodzida. Munoziva here kwadzakabva bhutsu idzodzo nai madzibaba? Iye baba ushomole, ukunyarara chii papo chiona tabirwa bhutsu panapa? Ndisiye zvangu inini mazwaka. Ndindakaura Jesu bazvangu inini ndiregei. Ai. Zvandiri kuona ininika. Bhutsu idzi dzabiwa nguva dzatanga tichiisa munamato we12. Iwo munamato we12 tambouitireko nai asikana. Isu vamwe hatisi mapostori isu tinenge tangoyo kuzowana kundiso. Zvese zvanashoniwa 6 pence zvamunenge maakutiudza tinenge tisinei nazvo isu. Madzimai, ndinokumbirawo zvangu kuti kana musina chekutaura chinovakaka, munyarare zvenyu ndisati ndakuitirai munamato unokuvadza. Tinadzo ngirozi dzana mika iri panapa. Musatione kupfeka magemenzi machena. Zvipiko mikairi wekuita sei kwachona, asi ndi-silent killer kani ngirozi iri pamuri ipapo. Zvino zvibhutsu dzedu dzaenda apa mamuchingotaura zina nebasa rese. Makakwana here baba imini? Ima asikana imi, musade kuita kunge ndimabirwa panapa handitika. Tese tatobirwawo mufunge henyu. Imama imi, ini nemi takafanana pakuita sei? Tiri kutaura zvekubirwa bhutsu kwete dzenyu idzo, nyararai manzwaka. Naiwe, bhutsu dzangu dzakaipa chii idzodzo? Itotu bhutsu twenyu tumasmall size itoto here. Mukwana imi muri wetu bhutsu tudiki imi. Siyai isu tabirwa bhutsu svinu titauri. Vanhu vese ndinokumbirawo kamuitekawo mutauni handitika. Zvatoitika pakapa ndezvekutika. Nguva dzatanga tichinamataka ndidzo nguva dzabiwa bhutsu idzi. Ndo maonero andiri kuitawo hangu inini. Kwemi madzibaba pabiwa bhutsu mamuripi mamuchitadza nei kuzviona pamweya he? Munobohwa stereki mimi. Apa handbag yangu yabiwa mamune mapaupa angu. Sorry kani madzimai. Kungoti nguva dzatanga tichinamataka. Inini ndanga ndichitoita muteuro wenyika yedu ka. Iri kutoda munamato wakasimba we5 years chaidzoka. Nekuti hazvina kumira mushe kumberi uko. Saka toita sei naimi madzibaba? Isusu vamwe hatigone kufamba netsoka isu. Tiri masalad. Tofamba sei kubva pano? Zvekutauriwa naadzimai vangu izvozvo zvese ndizvozvo zviri correct. Hawakoneba kufamba netsoka musaradha ribekiri muba. Naizvenyu imi dedhi. Vaudzei. Okay. Zvatinenge takutoita kaa pamapostori. Ndakuchifonera madzibaba Creighton ininika. Vauye panapa neruri ravo. Votakura munhu wese vachinokusiyeka kudzimba dzenyu. Inini panapa ndenda kutosaraka. Ndichitaka muteuro kuti vanhu vabava vakasike vadzoka nezvinhu zvenyu zvese zvavaba. Muimbiringiri beti. Hamukwanisiwo here kuenda kunoripota kumapurisa kuti tabirwa pamasove panapa. Then tozotangira ipapo tichienda kakumberi. Owo. Yesaya tigona tumukoma wangu mukuita sei komudhara? Yesaya, bhuma doko mukuita sei? Yesaya, zviriko muradha, konda ndisipoka. Usati kuneta kwandakaiteko komudhara. Wanga usipo. Bo. Wewe radha mweweika. Ingudziripira ndondiitira here. Ndokundidonzera tambo kwandisingadeka ikoko. Haugona kubvunza ndandisipo ndandiri kupere. Indava kana chirwadziwa zina nabasa rese muradha wewe. Get away. Mfano wanguka. Tombomira dzungu rese iro kundiitira iro. Ndarowa 13 mabhalo engoma wezi. Saka ndakatostick. Iwe get away. 13 mabhalo engoma unomaziva kwamaona iwe. Kana mamuchimwatiye kupisira musati mamuchirowa ngoma mukoma wangu. Ngoma dzekuriwesa chadzo 2 mabhalo unokonozvitira gamba mbubha wamudigos. Akakatsepike dzungu kauri kuita akandazoona wachema madokwana. Uri kumbodei panapa? Ndati ndandisipo muradha nandambosvika hangu pamoza apa 2 minutes. Kudai nekudai. Pamoza? Wanga wanoromba here mfano wangu? Nekuti unogona kutichekeresa katakavarairo. Maya kuradha kokoi. Nyika inovakwa nevene vayo Digos. Hurumende kudhara yakanokucheuka waiziya. Vanongonana kumusoro ikoko vega. Saka ndandakatombonoda hangu matai pateta apa maiziya. Mfana musaderoka. Zvotori nemazheti manyama zvekudaro naiwe. Ka business mind mukoma wangu. Ndakanonyundura bhero rematimbaland mukoma wangu. Ndiri kupisa zvekudaro. Saka mutongodzanodzana ikoko kuti bosi mabude emabhero akadzoka. Ndine miti mukoma wangu matimbaland ekupenga ega ndo andakauya nawo. Ukunzwa mfana wangu? Sadaro zvimadoko.
saka imari. Ndiri kumagaira ndo problem mukoma wangu, but mimi manje handenda kutongokupaini ka reasonable price takanoenda pazheti, ko hapana kandirwadziwe muri wangu zvekudaro imimi. Yesaya, bocha mama, unondipa nemari saka. Uri sewe dhigo latoka, ukangonditi 60 dhando kusota mutiwo, but ukana munhu anenge akubvunza manje nongomuzoti mateo akamanyundura kana patronas waiziya. Ndokwatauro venywe murokarava, ndokona kuroyiwa kandakaita chimukundisa ndakuziya kunaka kwemarriage. Thanks mpano wangu, saka ndisote 1 pair tiuni. Yesaya. Dzabva dzapera kangoma dzese mabva maita soba, ngandikuburitsire muti wachona mugare machengetere ikoko maiziya, ndokuti tionera masina acho kako hapana modzana.